Sekusha? Yebo. Anzi food court iri kufire. Food court iri kufire. January disease iripo chete ndoda kuti netseva. Iri kufire. Asi kufire iri kufire. Murasta? Ya, food court iri kufire. January disease chete. Asa kawari. Kwande ipechi nenge chikeplaza amunayo. Yo ichi sizzla makarova nasi. Ndoeduka kuti sina vanhu vacho kamai. Ayo but na kongomani ka. Sisu. Uyai kuzuva chama. Para stache eAfrica isusu. Ya, vaAfrica enzasho. Ayo but vanomboziva kuti munomboita ichi salad. Aiwa, vanosiziva. Vanoziva? Ya, kuchinja kunenge kuchikuitwa vasi tisimaya hacho. Vaya tisu. Koje musoro munhu mara. Yo, hoje musoro muombe yo. Unonzani ke hoje musoro muombe? Kudani? Madura. Kunyara kamera. Ye brasta. Musoro wangu asikure be. Mafunga umusha ere ne. Mudazokora zazane zuro. Jobo chine ndozi kutatu. Oh, ndowe kutenga dhobho nezura. Jobo ndozi kuita shomazi minda yakapiswa yedhobho. Marvin, Zvirisei. mukita sei? Kudhukirwa kwaAfrica kuno. Kuda kudhukirwa. 2008 ndanga adombosunga zvinhu tatafunga kuti chakarara. Kuda kudhukirwa vakati tiza uchienda South Africa. Kudhukirwa nemorali. Morali sikoriko kuno. Amenoti zviriseiko. Vamwe vacho vanobhayiza saka motovataurira. Vatokanganwa kuti kune kumusha. Taurako Sekusha. Hakuna kuzoya wakagoka. Unofanira kuuya uri munhu uri pasiti number 10 yako. Hakuna kuuya wakagoka human toda munhu vari mupenyu. Kauya wakochirwara wakozvibeta. Kune vamwe vakuuya kavachaziya kumusha vakugumira noSouth Africa. Ikanganwa hama dzavo. Vakutoda kuti hama dzavo dzitobva kuno kutenga kuSouth Africa unovaona. Inoite. Mashitikenga. Hatifanodaro unosa hatifanokangana kuti hama yangu ndiyani. Hatifanofungao hama yako wakawana vaonako chibalanisa. Ndemnamo. Uyatonzwa majira. Yo namo uyakune. Yo namo chichaitika kuteni kwako nezuro mira pazuva. Mira pazuva. Chichaitika kuteni kwako nezuro. Vanonga vada kutora yadi yako. Vaida kutsara lendi yako. Kweyaipi manje mumbare here shamani. Ivhu takatora kare Vatizorira lendi. Ivhu takatora kare. Nyika yayedu. Very best deal. Very best deal. Nyika takatora nabo sanje mtero. Ndikatombeta madhiri. Mabulangu. Madauta madhiri chi. Interview yabu yakwa. Chibuda so madhiri. Interview yabu yakwa. Madhiri mafoni kale. Vakutengeswa mafoni. Unoita madhiri. Namada unotengesa mafoni. Tengeswa mafoni kwa Afrika. Tengeswa mafoni. Mafoni atengwe kushopu kwa Afrika. Anotengwa mu street. Ndio mashopu emafoni aya. Ndakanyika. Ndebe $30. Anzi $30 ndipi? 2016. Ichikwe. 2016. 2016 ichi. Nokia 2016 mabulangu. Noti Xinjiang. Not Xinjiang, it's original. Zoita E250, $50. Zoita 2310, $25. Zvachipa kwaAfrica. Mashopu akavharwa mafoni amanika muvanhu ezvinezvi. Rain $5. $5 nenge ne airtime yemari. $3.
$2. $3. Tadoni hopo ni mara hii. Malaina eBakos kwa. Uchatenga airtime yacho ndati lokanda ku. Ashaneza. Bwana zadetsa unokurasa ndinatotenga rimwe $5 one airtime yacho. Network akuna. Sija network. Hapana tunasema kuja akutengeswa. Kude chiwe. Wetsa mablamu Wetsa kude chiwe. Chichi kune. Hanzi chine. Samungoro 30 crates ndodhonza. But next yangu ane motikari kuti andibatsire so. Anenge achiramba. Apa